Muri yeZimbabwe aiwa inzwa zvazvotaurwa panapa kunzi aiwa SADC yoita preparations yomove very swiftly kuti aiwa iavoid coup ingangoitika munyika yeZimbabwe nekuda kwezviitiko zvizhinji zvakatranspire munyika yeZimbabwe mazuva mashomanene akapfuura iwaya patoona kuti mnangagwa achirohwa nemasanction aiwa nekusona in kuri kuitwa vana sengezo Tshabangu vachiti aiwa situation yamuZimbabwe yava tense. Saka muendera mberi nenyaya iyi anokurudzira kuti wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live nekuti muri yeZimbabwe pana munhu wapanomuda pachinyogwa pachinzi the SADC Ministerial Committee will urgently meet in Luanda, Angola between 11 to 15 March 2024 to discuss the Zimbabwe political impasse, which has all conditions of a coup similar to the one that happened in November 2017. Saka ndo zvinobuda zvinyogwa nenhau izvi inzi aiwa vada kutoita an emergency meeting kuti vagoorganiza kuti kupu iyi isarega kuitika nokuti vachinyora nhau idzi vanonyora with reference kuti aiwa AU summit yakaitika muna February yaito encourage kuti aiwa maAfrican countries kana kuti SADC inofanira kuva responsible kuti mumaAfrican countries musaitika macoups. Saka nyora with reference vachiti coups in Africa are now a common phenomenon in Africa, with Mali, Burkina Faso and Niger notable examples. The 37th AU summit has noted the political impasse in Zimbabwe and urged the SADC to move in quickly to resolve the political crisis in the southern African country, which the region recorded the first coup in November 2017. Sando zvikazvinyorwa zvinzi aiwa itori mandate yeSADC kuti avoid macoups. Saka kuita preparations kuavoid coup muZimbabwe ndosaka vada kusangana aiwa muri yeZimbabwe kuAngola. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa pinda mucomment section medu tize mafungiro enyu. Musangana subscribe kulike nokutina on the bell icon tambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.